maisimboti vadiki vakuru kune vamwe vari kukugamuchirai pamusha uno. Sekungoona kwamaita hausati wapera, pachine rwendo. Basa rekuvaka takavamba muna 2024 kumwedzi yana May June, asi pakuzonopindawo pakunopera kwa 2025 homwe ndobva dzapa. Saka ndokuchiti hatombofema tiri ipapa tichimboona kuti zvingafambe zvakadii. Maningi amuri kuona, masimbi amuri kuona ekuzoisa kumberi kuno kudzivirira zvese nemawindow frame sekutsanangudzirwa nemwanakomana, zvakagadzirwa nemumwe waakataurirana naye vaanga vachishandidzana navo vari kubhindura. Asi ndakanzwa kubatikana vachindiudza kuti vakatisiya. Ndofunga kwane mwedzi inoti darikei miviri, hanzi mutsaona yemotokari. Saka zvinhu zvakanditi batei. Saka kuuya kunoku musha usati wapera, kungoreva kuti kutaridza humwe chete hwedu, tichionerana. Hazvina mhosva hapasati papera, asi chiduku chandaita ichocho semhuri imwe chete, tochionawo tachipemberera tichiita zarura masuo. Chidiki chaitwa nanhingi tochiunganira tochipembererawo. Ndiwo murererwo wandakaitwa, ndiwo mukuriro wandakaita nevakoma vangu nemunin'ina nehanzvadzi dzangu, zvekushanda pamwe chete semhuri. Vana mai vakuru vanoziva chose kwatakabvira semhuri, tisina kana pekupotera muHarare. Kana munhu abva kumusha kuyo kuti ati ndinonogarawo pekuti, kana achida kurarako kana kuti asvibirwa. Asi iye zvino taane misha ine chitsama yaSarura Ude namaisimboti vakauya mumhuri vatsva. Ukati kuGlenview 1 kana wadokerwa unogona kunorarako. Ukati kuGlenview 3 kubudiriro kune misha mina, kukorobhora zvichingodaro. Saka nekunowo zvakare musha waSimboti uno wokuti mhuri yose inenge yakasununguka. Sekuona kwataita chinhambwe chikuru chekubva kune mhuri zhinji kusvika kuno. Saka izvozvo kwandiri zvinofanira kutikoshera kushinga kwemwanakomana wangu achitofamba chinhambwe, kwete chekungobva muHarare matatangira vazhinji vedu, asi achibva kubhindura achinobuda kuno kuti aone kuti basa iri riri kufamba zvakanaka. Ndinomuyemura zvakanyanya nekucherechedza kuti kwandigere uku namaisimboti vatsva mumhuri vakawanda vane misodzi. Vamwe vakasvika pakuzvipfuudza upenyu nekuda kwekunge vatumira mari nemari vachiti kumusha kune imba iri kuvakwa, kune musha uri kuvakwa. Vobva vazoti rasvika zuva rekuti ndaakututa twangu ndaakuenda, vobva vatoonekana nekubvarura mapepa eko nekuti